Ndamira kunge pedari ramabondasi. Ndamira pamberi pedari ramabondasi. Zvese zvandatara ndezvechokwadi. Ndikanyepa ncharaswa nemhuso. Mwari ari mubatsiri wangu. Sei usangu. Pastor ini ndinoitwa Charles Sarwaka. Nyaya yangu haisiri yekutanga takamboipota. Ndini tikazi nahambo. Onai chiremba. Tikakwanisa kubhuka kozanjira. Tikamuzomuona. Takazomuonera pahambira pakune vakanga ruchiipa ikoko. Pakauya mupurisa pakabva kuno akanga achimiriwo nyaya iyoyo. Nyaya iyoyo chinge tapinda mudare. Chiremba vakatipinza tese semhuri tatakatawanda. Saka nini nemudzimai wangu nemwana wangu ari kubudiwa. Nawo vanga vane mhosva dzavo. Chiremba chinge rangogara pasi. Chiremba akabva angotanga kungonongedza kuti nini 1 2 3 muri kunetserei mwana wangu kunomudza mwana wangu. Vanoda kutukana zvakawanda. Chiremba akati zvakare akasito kutanga inini kukuona ifudike. Makambouya futi ndikakuvhenekerai ndikakutarai kuti ndichida kuona imba kwenyu muzotisheze kumba muzobhuke nzouye imba kwenyu. Saka izvi mauya futi muri kunetserei vana muri kunetserei mhuri. Ndakabva kurwadzirwa. Mushure mazvo chiremba wakati ndipe madays ekuti ndizouye kumba kwenyu ndikazive nhauwa iyi. Pakambowa kakunetsanetsa. But mupurisa akanga abva kuno akazokwanisa kutaura nemhuri. Since vanhu vaitanga tiinawo vakanga vari mhosva vakanga vachiramba kupa madays. Because madays akanga achitora apangasotobuda kuti chiremba uye madays akati. Mupurisa akanga ari pabva ati ndikupai madays musi wa 25 August. 18 August to 25 August. Mange already. Makunditaura kuti zvinhu zvakamira sei kana kuti mari yapo yamari kuti mukadzi nawa ingozi tiri kunetsa pamwana. Saka 25 August wakapfuura svika izvozvizvi. Pamazuva mashure apo mukadzi wangu kutanga panyaya iyo ichingoitsanangura hangu ndiaibudiwa paizobudiwa kuti mwana wangu. Mukadzi wangu wasvika pakuzosungiswa kuendeswa kukoti kwaDC. Achinzi wapiswa mumba yangu. Asi matsanangurwa akaizwa nyaya kunobva andi mabudo yakaizwa paDC. Zvakaita kuti mukadzi wangu azvisvike panguva yekupinzwa pakashata. Tikabhadhara mari dzaidiwa nemunhu wakapiswa umba. Andi paBernard Sarwaka. Tikaita zvinodiwa nedare. Tikapedza. Saka ndaona kuti nyaya yangu iuye kuno. Bosi ndakapiswa mberi nekumashure apane kwendisikucha. Asi zvinoda munhu wakapiswa umba mushure mukadzi akabudiwa ndakabhadhara. Saka nhauwa yangu ndo yandinayo nhasi. Mwana wangu ari kurwara nhasi. Matambudziko pamba pangu haasi kupera ndikuramba ndikungochema nguva nenguva. Saka ndati ndidzokere kuno since nyaya yanga iri mudare. Ndapedza. Okay. Baada ya kudala, sasa hiyo issue yako ndio si David wanu wakapromisa na kufamba. Hazina kuita. Muri kuramba. Andikati kuramba bosi madays achakatawo wacho. Uye ndingati pakapiwa muyeri. Chiremba paakati ndipe madate. Awanga kwasa kupa madate, wakanga chiramba. Saka mupurisa akatumwa namambo. Ndiye akazokwanisa kuti ndakupai madate akati. Ngatibvumbira madate yabva tapanzwa wape madate yabvapiwa. Saka madate yapfuura. Akazi 18 August, 25 August. Wakapewa madate wandwana. Iye wana baba wakagara pa. Gara pa. Baba mkuru Kita panggilkan mutasa. Berarti. Kecuali kupunjau mfano mtauri chokwa ni kushakaika. Nikati dari ini cakwa. Nazi. Apida keshipi. Pelezai Jairus. Dari ini kupinda keshipi kuya tambo itapana. Kuna kutanga itapana pakutanga chitongwa pana. Mwana we huyu buri yoka alwita. Wakatanga ndi mali.
wachiuya wachibva kuchechi akabudirwa uchindiwa pano wachitiwa wakanduraya panguva yehondo nyaya iyi yakapinda nakutitaurira makazvitaura right kusvikira tazosvika kuti chiendai kumba munofambe kuti mugadzirise chii zviri kunetsa pamwana saka hatisi kutanga futi nyaya patotanga futi panyora ndazva manje ndakuchienda manje ini chavada kubva ndekuti chiri chakakutadzisai kuti muende kunofamba sekutaura kuti kuirana pakaita chii kumisa kwakaita nzira yekuti ngotakaenda kwamukosa njera wakati imimi chibatanai imhepo iri kufamba asi chibatanai modini pamwepo mobvisa mari ndozoya kupi kumusha kwenu tozogara saka isisu tega manje zedu manje atoti kuungisa asi iwo awa manje tibatire pangu manje hapana kubvisa mari saka isisu takotamira ngoti hapana kutena ende kugadzirisa kwandaro ndisiwo kuti uzi ndirapise ari kurwara hosha ipi mwana aiwa izwai pamwe patakasangana pekutanga ndo pamakabvunza mibvunzo yese iyo kuti tizosvike pekuti takawirana kuti taakufamba ini midzi dzese nyaya dzakazinza unless munonditaura kuti makazoita mamwe matare mabva hatina because kana makabva munokudarira maifanira kuita chete ranga riri kuenda kuona murafi saka imimi nyaya inga izvo wazwa shamwa dzataura vana baba vana baba vari kutaura kuti isusu tiri kuunganidza mari but ivewo kuunganidza mari ndo pane nyaya ndamukada kufunga pakuzi 1000 something ndo ikutaura baba kuti isusu tiri kuunganidza mari but iwe hauzi kuunganidza mari handizivi kuti nii ndinotsvaka mari ndiri murwere urwere hwauri kuziva sakomplikete pamita kuenda kuna chiremba kuda kupruvha kuti mwana ari kurwara nei dai tatiri kuziva kuti mwana ari kurwara nechakati there is no need then yekuenda kuna chiremba asi mese kuenda kuna chiremba kuda kuti muende kuti mubvunzirise mutaurirwe chokwadi chodii chokuka takamira mamiri takaita right now chokwadi hapana because hapana munhu atanongedzwa iwewe dambudziko rori kuita uri kufamba wega pamusoro mira uri kufamba wega unoudzwa zvaurikuudzwa kupi because kana wakumira pamberi apa uchitaura kuti ava dambudziko vanoriziva vanofanira kubhadhara iwe usingabhadhari uri kutii mwana ari kurwara ndewako uri kutii mambo ini handina kuti ndati dambudziko vari kuziva ndiri kuti muri kuona patakaenda kudare kwatakasangana nachiremba inini handina kuvanongedza but tichingogara kudai vakazi imi neuyu vakanongedza wawani true muri kudetserei mwana uyu but izwa kashama my issue ndekuti wakanongedzwa kuti kunetserei mwana handii ndozvakataura asi issue yedu haisi yekuti akanongedzwa ndiani issue yedu yekuti kuti chokuzoda kugadzirwa zvigadzirwe parudiwa mari saka mari inofanira kubva kunani ndo pane nyaya ikona because avo vari kutaura kuti mari tiisusu tikuunganidza but iwewe tikakutaura kuti ichisa mari yako haukuisa mari mari yako isa ndeyekuti ichato yekutengamiri ndokuwadziwa mutengamiri kuti uri dambudziko handisi and the family yatobvuma kuti tiri tese pachii padambudziko handika ngatichiite macontributions ekuti tigadzirise chii nyaya iyi handika iwewe futi ndiwaunza nyaya yako wakutanga kutaura kuti handibhadhari bhadhara imi because ndimbuza nyaya asi at the end of the day ani mwana ari kutambudzika saka uri kutina endai panze apa mugare panze monditora kuti paronga kuti mukungadza mari kuti apa pana nyaya yekuti ndamutanga nyaya yekuti richitembisa hapana chiri kudiwa pa imari chiremba aite chiendai panze apo mugare panze apo mutaure panze apo kuti muri uronga sei nenyaya yekuti mabhadharo chii mari
then to masa got from better kuja sei ende panza amusoro changa isi tiri kutounganidza tinoziva munhu ndo sakati enda ipanze mova mamutauri ushamatamirira yako mutamirira yako mari mari yedu tapakati saka mngotauri tani mari yakati sofa pasara mari yakati by muso wakati ninge yako chiremba weta basi ende panza next case Teachkatch MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachkatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora,